Those come chewing and porish. Who are you chasing Siriaco? But a porish and I go. Those come a singer, Vico. Chimchasina Poneso. This is my jacket. We saw that this church, this information. Ah, my table for this. You know, Fandra, which. But you know, in the end, it's your party. People that 2 years, the Japan Zania, you got it. Quite a cool town, and you got it. We all know there is a bomb. Yeah, better. Very busy. Yes? What a terrible passy. Asita rai vacha wana njozi nerima. Tinenge tiri mrima. Nokusiba koku manikizwa. Kwa papa not, kana wasika hani kutawra ningai. Hendei. Vacha zingi wako rima guru. Haleluya. Kana kupas. Amunambo wana kunaka. Koku tziza shokora mwari. Amunambo wana kunaka kumsangani. Wafu ndisikana wachiti hende ku, uya iku musangani. Bae biriramo, rango ndakanga mauna raka nyoko wa irezo. Rino tuwe muzofara. Andi zoeri, uya muzofara. Bae kati singa fari. Maka wate ndere rame duwe kati kati fareka ni nami nui. Kati fareka ni nani tuzozo. Hey! Chachi shita kutano noke kukara. Mamu singara tizi mufaro. Vakero pafazwa. Vakachena pa moyo. Nukuti vachaona mwari. Vakero pafazwa. Vainawe nadisa. Nukuti vachazwana wa mwari. Vakero pafazwa. Vainanzara. Nenyota. Yokuru rama. Hallelujah. Nukuti vachakutiswa kwazo. Regeza dipetese. Nefesi yaduna kumerenga no msoro. Hallelujah! You don't have to tell me that I am Yasha. Tell it out to me. Pamela, I don't want you to be. You don't find it out when it's going to happen. Shanzi is wrong. Who's a sweet and finally to a Kaleswa? Can I run finally to a Jew to the young sorrow? Can I watch you pass Panica? Kana wachiri mvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo. Kana kuzvishumira. Nokuti ini Jehovha Mwari wako. Ndiri Mwari une godo. Ndinorova mwana. Nokuda kwezvivi zvomadzimaba avo. Kusvikira kurudzi kwechitatu. Nekwechina. Wavanondivenga. Teerera mutsetso wandinoda kupedzesa nawo. Nichitra nyasha vane zvuru zvamazana vanondida vanochengeta mirayiro yangu ndaverenga navakomana kuseni because these laws were written by the author who is Jesus. It's Jesus who wrote them with his own finger. Ane kunyora zvaipfuura wakanyora kuti ive the covenant of peace. Hallelujah. Mina hiti kumuse hei hama zimri. Dato peza. Kano kona mfundi so tarira tarira mapuku haki. O peza. Dozo haita sango. Haiti wana haiti wana mbrengen. Da hakuto peza. Dato peza. Andi zoere. Hama zangu zimri. Hati weitzitzi. Kana pakati pedu paini kakaku pesa na pesa. Ndi noti kakupesana pesana. Nukuti kaduku. Nukuti wanaembo pesana nae picha. Ukona chitoka page konewe. Hallelujah. Ano expecta mtalisi kutukera mbongo zozo. Ndikubwende kutusunu itakao. Hallelujah. Waka rupa fazo wakada. Jesu oti kamchira nae. Hallelujah. Kamchira nae. Kamchira nae. Unasiva.
Marivari makudenga so, makati tarisa, maluti alala, malu kamchirana, vune chukufara, vune, imo muimba, alala, alala. Next kapiri, masuta mani chere. Hallelujah. Let's sing it, men, talk at Zedu.